Ngana zvakare pano paDestiny TV muchirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Kune vasati vaita subscribe chishuwo chedu kuti muite subscribe kuchannel yedu yeDestiny TV kuti tive mhuri imwe chete. Munyaya inorwadza kuno kuHopley, mai vakasiya mwanasikana wavo vachienda kumvura, asi vadzoka vakasvikoona mwana wavakanga vakuda kugezesa. Musikana ati kurei, asi nekuda kwekuti haanyatsoita zvakanaka vanomugezesa. Pakumugezesa vakaona chipfeko chake chiine ropa. Semwana akanga asingaende kunguva, mai vakatofara chifunga kuti mwana wavo akuenda kunguva. Asi pavakazenge vakuti kumwanasikana chigeza kusika rudzi yako, mwana akati kuri kurwadza. Pakuvhunzurudza mwana akati sekuru vakanga vamuisa ruoko. Izvo zvakaita kuti mai vati mwana wavo akanga abatwa chibharo. Nhasi uno tashanyira mai vaBiyana, tinzwe kuti zvakafamba sei uye nyaya iyi iri kufambiswa sei. Inini ndakaenda kunochera mvura, kunonetsa mvura kunoku. Ndaenda kunochera mvura, ndadzoka ndasvika mumba ndikaona musina mwana, ndobva ndamushedza. Akati mwana ari munomu. Akati mwana ari munomu. Sekuru rendeto taigara nawo. Akati mwana ari munomu. Ashete kuti ndidye raisi. Mwana akarara mumba. Saka ndamutora kuti aite sei adye raisi. Ndobva ndapinda mumba ndakamona zvekudya raisi achinwa netii ari mumba. Maivo landlord. Saka ndakaona zisoro wakandipa inini vachita saBiyana, ndakarohwa nena zvakandichesa ndikati mazuva ese havadaro kuona sechii chaitika. Kuma ndobva vanditi zvochidyawo raisi kana une nzara. Semunhu ndakaswera kupi kumvura, ndobva ndatora raisi zvisho ndakadya. Anozoti chii chakaitika kumwana. Ndobva ndazomutora kuma 5 ndanomugeza. Ndisati ndamugeza ndobva ndatora ndaona pendi rake rine ropa. Ndikati mwana wangu ane makore asingendi period. Ndobva ndawacha pendi rake. Ndawacha pendi handina kuzoti mwana wangu aita sei akanganiswa. Kana muri kuti makaona pendi remwana rine ropa, muchibva matoti anga ane makore asingendi, saka imi makafunga kuti mwana aenda kunguva yake. Aenda kunguva yake, ndo zvandakafunga. Mwana ane makore mangani? Uyu ane 18. Biyana 18. Ane 24. Dzaive kumanguva idza makadzoka imimi kumvura uye makanga masiya mwana kwenguva yakareba sei? Ndakamusiya taiwanzobuda kuma 5 kuseni. Rwendo rokutanga ndakadzoka ndikauya nemvura. Kechitunhu pakazoitika izvozvo. Mataura muchiti handina kuziva kuti mwana wangu akanganiswa. Mungade kutsanangura here kuti maenda imimi kunowacha chipfeko chemwana maona chiine ropa, mukati handauziva kuti mwana wangu akanganiswa, chii chakanga chaitika pamwana? Chaitika ndakazopedza kumugeza, ndikati chigeza kuzasi. Akati kuzasi akudaisawo neruoko rwake. Akati kuri kurwadza. Ndikati vaita sei? Aindaiswa ruoko nasekuru. Ndikati chirodzii? Ati vandiisa kuzasi uku. Ndikati pamubhedha here? Akati aiwa. Akati pasofa. Ndati vazoita sei wakuisa ruoko kuzasi? Apo akandipukuta, ndabuda ropa. Vakandipukuta netauro ravo iwo. Ndikati ndo zvaitika. Akati ndo maitiro akaita kumwana uyu tichigara iko pamba pavo. Maona kuti ndo zvaitika. Chii chamakaita mama? Ndakazofamba ndichida kuenda naye kuningi kupolisi kwendinoreporta. Ndobva ndasangana nevamwe amai ati mukaenda kupi nemuzukuru wedu. Ndada mbosvika naye kupi pakiriniki kuti atiita sei anoonekwa. Pandamugeza ndikati chigeza kusasi. Akati kukurwadza. Ini ndikati waita sei? Ndaiswa ruoko nasekuru. Akati aiwa uyai naye pano. Ndobva taenda mumba mavo. Ndobva vakurukura. Akati aiwa kuti nange kukiriniki azviti tanga uenda kupolisi. Ndobva taenda kupolisi. Masvika kupolisi mubva mavo? Iwo ndowakazofonera mapurisa. Mapurisa akazouya kuti uyaone zvaitika kunoku. Sekuru vakaitwa sei? Sekuru vakazotorwa nemapurisa. Taenda kwaboka. Ndobva ndanyorerwa tsamba. Akati endai naye kukiriniki kuItithe kuMbare. Ndaenda naye kuMbare. Akati hapana zvaaitwa. Ndobva wandipa mapiritsi ekuti zvanzi adzirire kana pane chirwere. Mapiritsi anambomatora ndakamasiya. Anditi wakati hapana zvaaitwa, saka mapiritsi anaomatora. Hapana chiremba akaongorora mwana kuti vaone kuti mwana haana kukanganiswa here? Masvika kuItithe ikoko? Ivo vakamutarisa.
wakatariswa nomwe nesi akati hapana zvaaitwa. Nobva achiti oi mapiritsi munomupa. Ko mapiritsi akanga AA kana vachiti hapana chaanga aitwa. Imimi makavabvunza iro kuti kana muri kuti imimi hapana chaaitwa ko mapiritsi ndeei? Ndakavabvunza akati atongoda kuti agare akaita sei akachengetedzeka iye mwana kuti asakanganisiki. Anga ari mapiritsi echii? Mapiritsi ekuti asaite mimba kana chirwere. Saka imimi hamuna kugutsikana nezvamabatirwo amakaitwa imimi masvika kuIjipti. Hamuna kumwe kwamakazoenda iri nemwana? Hapana. Zvino kusungwa kwakaitwa sekuru vatorwa nemapurisa asi kukliniki zviri kunzi hapana chaitwa. Saka nyaya yacho yakazofambiswa sei? Mapurisa noti kazhinji kana paitika imimi kufungidza kuti mwana akabatwa chibharo nasekuru. Kana zvadaro mapurisa anowanzoda kuona tsamba inenge yanyorwa kunzi mwana akanganiswa. Saka sekuru havasungwa zvakazofamba sei? Ndakazofa netsamba kumbari ndikasvika kupa mapurisa. Mapurisa akati ngani mwana wacho hapana zvaakaitwa. Ndikati ko ropa rakabva pai nekuti hapana zvaakaitwa. Ipapo ndo nanhasi panondinetsa. Saka izvezvi nyaya iri kufamba sei? Tongoti kubva September kusvika December taipuwa madhiti. Saka takazoenda nezuro vakati hatingatonge nyaya yaBiana pasina tsamba ikuonekwa brini dzekuti dzakamira sei. Sekuru avasungwa vakaramba vari mumaoko emapurisa here kana kuti vakazoburitswa? Uye zvinezvi vari kupi? Vachirimwo here mumaoko memapurisa? Vari mumaoko memapurisa, vari kumba kwavo. Vakapiwa bail, vari kutongwa vachibva kumba. Saka nezuro makaenda kukoti. Ndoko vakati varida kuti mwana aongororwe kunzi pfungwa dzake dzakamira sei. Tichiona Biana iye zvinoizvi unotonyatsoona kuti hatingati susu zvakanyatsomira zvakanaka, handiti? Saka ivo vari kuona kuti zveshuwa zvinoratidza kuti ahana kunyatsomira zvakanaka, asi vari kuda tsamba kubva kuhospital. Kana vaiona vari kuti vanoishandisei, sezvo tsamba yakabva kukliniki vari kuti hapana zvaaitwa, asi mwana ari kutaura kuti sekuru vandisa ruoko. Ari kutaura ega, mendupa tsamba iyoyo kana ndazopiwa ndikaenda naye akanoongororwa kuti vachati kudii. Biana, ungatiudze here kuti chii chakaitika? Nafuno nzara ndabuda kuropa ndadzesa manje ndadzisiyo ndambopodzi chichini ndekachiko mwana wangu taura Biana usabatanidzira. Chichini mama itaenda kumbo ndadzita manje kuhata manje nukuvadziwa aurare nukuvadziwa. Vakakuita sei pasofa sekuru? Chii chakaitika? Vakakukuvadza nei sekuru? Nzaraka ndo vaiisa nzara? Sekuru vaiisa nzara kusika rudzi yako? Mama, tinoziva isusu kuti mudzimai wese kana wabereka mwanasikana kana kuti mukadzi wese, zvinhu zvinovhundutsa, zvinhu zvinotyisa, unoramba uchingochengetedza mwana tichityira zvinhu zvakadaro. Imimi maziva kuti ndozvaitika kumwana, zvii zvamunoda kutaura iko zvino izvi? Ni zvinhu zvinondirwadza sekuti upenyu wangu inini pari zvinhu handisi kufunga mwana wangu kuti zveshuwa here zvinhu zvakaitika kumwana wangu ndisipo. Akatoitwa kapati ari ega ine ndisipo, wari wega mumba mavo. Ndanga achiti zvaioneka kuti ndo zvakaitika nemunhu wese ka zvaive zviri nani. Zvino munhu vanhu vari tu inzwai kutaura kwake disabled. Asi mimi ropa makariona? Ropa ndakariona zveswa papendi regreen. Ndikatofana chiti mwana wangu aenda period. Ndosaka makawacha zvekuti dai makaziva kuti ndo zvazvaitika ngadai musina kuwacha? Dai ndisina kuwacha. Ndasina tarisiro kuti mwana wangu akasangana nedambudziko iroro. Mazuva ese mumashure maimbomusiya here? Ndaimusiya ndichitomugeza ndasingatombozviona. Ipapo chiti ndo zvakandishamisa. Asi mudzimai wamakasangana naye achitanga kumutarisa akati mwana pane zvaaitwa? Akabvunzwa akazotsanangura zvekuti akatomutepa atori mufoni mavo akatsanangura zvese.
Saka iye mwana akatokudza kuti mama ndanzwa ine ruoko ndikabuda ropa. Soti pandakava chapindira ke ndobva ndapedza zvese kuwacha ndada kuti chigeza kuzasi uko ndopakati kuzasi kwangu kukurwadza waita sei ndaisa ruoko nasekuru ngati chirudzi akati ameno wangu ndisa ruoko. Ivo sekuru vacho mako vabvunza kuti mwana ari kuti mamuisa ruoko vakati kudi anambovabvunze vakazongona mapurisa akuuya. Matimi ava vakanga vari landlord wenyu pamailoja zvakazofamba sei? Ndichibva kukoti musi wacho unobva musi muna September ndakatoudzwa iko kuti kukoti akati totsvaga imba Mutame ipapo. Saka pavakasungwa vakatombenda muoko mapurisa mva mazoenda kukoti ndoko vakanopiwa bail. Dzimwe nguva mukugarisana unokwanisa kuona kuti munhu uyu ndinomutya kana kuti ane zvaanoita kana imimi sekuri vama makagarisana navo sei munhu akaita sei? Takagarisana navo zvakanaka asi handiso chii chakazoitikawo mavari kuti azosvika kuzoita mabasa avo iwayo. Nasina tarisiro kana kuti vangadaro amhino sokuti semunhu vane mudzimai here? Vana mudzimai akazotora futa zvaitika izvi. Pasasi pakapa handisopa panzwisisa pasasi apa pakatemwa pane 2, 3 zvokuti kana mukamuona zitoripo atanga akatemwa nyora. Mukufunga takatemwa nani? Hanzi kana kuti ndiwo handichaziva sokuti mwana hapana mwana ndindagara naye kubva 2000. Vakakutiombera maoko? Mba uku uku vakakushedza kuti uya mumba mangu here? Pavaikutiombera vaikutiombere uite sei? Una fodya ntamangu fodya. Vakakupa kuti upute fodya uchibva waputa. Mataura imimi muchiti pamakaona ropa makatofunga kuti mwana wangu atanga kuenda kunguva zvaanga asiri kuita. Ranga rakawanda sei ropa ramakawacha? Rave rakawanda asi rakasiyana neri kuperiod. Nguva iyo hamuna kuzvifunga kuti ropa rinenge rakasiyana neri kuperiod? Makazozvifunga uyu muchitanga kuriona makatoona here kuti ropa irasiyana here? Pandakatanga kuwacha ndakati ropa riri kutanga kuenda period ndikati mwana wangu akuenda period. Asi pandakazomugeza ndozonza kuti kuzasi kukurwadza ndopandakazoti waita sei akati ndaiswa ruoko nasekuru ndikati ndopandaita mistake ndasina tombowacha pendi rake ndoatandete denda richengeta akamubhinyu nokurata ndozvakaitika. Chii chamunoda kutaura mama? Tinoziva isusu kuti kana munhu waona chinhu chakushungudza tinonzwa kuti toenda kumapurisa tonobatsirwa ikoko munhu oenda onotongwa oripira mhosva dzake. Chii chamuda kuti chinge chinoitika? Nekuti izvezvi muri kuti vari panze vari pabail muri kuenda kukoti muchidzoka pari kutongwa nyaya yenyu murida kuti zvifambe sei? Beto tobatwe zvavo sokuti wakarwadzisa mwana wangu iwo nga warwadziwewo ngawarwadziwe sokurwadza kwakaita mwana wangu uyu mudisabled haanyatsotsanangura nemo anongotaura zvaanongotaura zvapinda mupfungwa ndo zvaanoreva chokwadi hapasisina zvaanotaura. Saka ini ndongoti chokwadi changu ndakaona pindiri neropa ndikata kuenda period. Kechi2 pandakazomugeza ndapedza chigeza kuzasi ati kukurwadza waita sei akandaiswa ruoko nasekuru. Ipapo ndopandakazobatikana ndakabatikana ndichiti mwana wangu aita sei aripo nasekuru.